Sangana watuta sekari mwezi Zimbabwe pana pa SST News pana pachange tichimanya news updates ezvakasiyana sana zvichange zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. Kunyanyanyanya zvine zvichipisa mumastreets esocial media ndo basa redu seSST News kumhanya news updates ezvakasiyana sana zvichange zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. So kana uri munyowani kusubscribe mahara otena on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera. Vadikani ndaenda kubatira nyaya yemurume aita basa rekubira vanhu mari achiti ndikuenda kuSouth Africa ndichinokuhodherai ndichidzoka. So muri Zimbabwe akasvika pakugadzirwa kuterwa nenyuchi nasekuru njaisa namba dzavo pasi kuti vanodawo kuzobatsirikana mangwana. Muri Zimbabwe kuba kwakashata wona izvazvomusvitsa panana taisirewa manje. Enjoy this video guys, and please don't forget to tell us what you want in the comment section below, and please don't forget to share, like, mostly don't forget to subscribe. We need your support guys. Without you we're nothing. Enjoy this video. Tipine mukati tiri padare pasekuru Mashongera. Murume muri kuona ndakagara naye pano ane nyaya dzake dzari kunzi ane hama akabira mari achinyepa kuti anoita zvekunoyambuka miri achidzoka nezvihodhwa. Asi mushure mekunge avharwa mari nyakubirwa akatora matano zvaita kuti azosvika pakumomoterwa nenyuchi. Saka pano pasekuru Mashongera vauya kuti vazoroyonorwa vazokatanurwa nyuchi sezvamuri kuona zvikuitika pano. Ndichaona nguva zvakare yekukurukura nanyakubirwa achinyepa kuti anoita zvekunoyambuka miri achidzoka nezvihodhwa. Asi mushure mekunge avharwa mari nyakubirwa akatora matano zvaita kuti azosvika pakumomoterwa nenyuchi. Saka pano pasekuru Mashongera vauya kuti Okay, muri Zimbabwe mangozvionera kuti kuba kwakashata. Mazvionera mega nemaziso enyu nenzeve dzenyu dzanzwa kuti kuba kwakashata. Hatifaniri kunge tichiba guys. Onai mumwe aterwa nenyuchi nyaya yekubira vanhu mari. Second update redu ndere munhu atiza kwaanga achigara nekuda kwetsikidzi. So tatine vamwe vaita vasati vambona tsikidzi. Nhasi tauya nadzo tsikidzi. Please like, share. Amana ndatamisa munhu pana unai tsikidza umana unai tsikidzi. Maikani wana tsikidzi zvadzakaita. Maikani wana tsikidzi zvadzakaita. Okay, muri Zimbabwe ndadzoka nelast update rezuva ranhasi. Video iri nderacomic Elder. Vanhu vamwe vangachiti hasi, vamwe vachiti kuri kuchikoro mukomana aita zvemadrugs chete haana zvaimboita kuchikoro. So ndava nevidhio nhasi raanenge achimwa katwaba mune vamwe vake. Mino kanonzi kachikambwa, vamwe vanokati kambwa. Muri Zimbabwe ndaida kuti muone video iyi. Tiudze zvanofunga mucomment section below. Gumera. Warwana. Mbona daenda hapa. Enda hapo balo. Uya rudengo.